unoita sei? Aiwa chenjei. Ida itoni budai enda kushamwari dzenyu dzimbogo. Ida kushamwari dzenyu koko budai muende. Ngoti ndendo nawo. Auti budai. Watora remote. Ona mari wandipa yashoma ndowedziri njini. Inokwana haikwani madoro 4 here. Ayo. Iwe uzotomongwari ve. Uri weekend anondendera ndine nawo. Weekend kupi? Nasi ndiri happy. Wangwari kuma girlfriends. Aiwa saka ndaenda. Hakuna kwa muri kuenda. Andoti ndinoenda nema girlfriends. Ma girlfriends kune pisa urambi. Radio ngembawo. Ndauda kuenda kuna. Ai, ndauda kuenda kuna wangu wachindende na wangu. Ndipe imari. Chorwisira nei? Hakuna kwa muri kuenda. Ndaenda kumahure. Wati ndiende una wangu nduraenda na wangu. Zati ndo kwa muda kwenda. Ndisende na wangu. Akadza muzvezva. Ndisende. Regaine lewo kutengera imadoro acho. Watende kune. Kwa muri kuenda. Oi remote. Ona ibhora ramamu chona. Anchada wona bhora na wangu aramba utenga. Hakuna kumahure. Wamwana kuma girlfriends ndaenda ndoya Sunday. Sunday munorwara kuna. Wanyara dzira. Makia ari kupindike zvangu dho. Nasaka tisuwirirana. Hatisi kuwirirana. Ndipeni. Saka kadzi munatite sei? Ndine unokutengera mamwe madoro. Muda vangani? 4. Iridzai radio yenyu. Ndiona bhora.